Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yeNorton. Ndaenda namukoma Jatiwero mushure mekunge vatumwawo naMadzibaba Mose kufambawo vachiratidza rudo pamwe nekunosheya zvishoma nevana vechikoro. Aiwa, ngatinzwei kuti chii nhasi tati timborova marefreshments nevana pano paNorton, saka tinomborova tuma ice cream chine vana tichitandara zvedu chirohwa nekamhepo kepaNorton apa. Saka ndine 2024 zvinhu zvinongotanga gore zvakaita se zvakanosiyana nezvegore ramune mabva, saka gore rinoti hazvitangidzawo nemumwe mutoo. Makasimberana medhe tirina. Alright, nhasi matsikwa ne one of our own actors, Jatiwero Matemai. Muri kunzwawo seiwo nekusvika kwavaita pano pachikoro penyu? Tadzirwa tafara zvekuti tatisina kuzvitarisira. Tatovhunduka tichivaona vachipinda geti tikati yewe ndaamatemai hera. Vakabata maice cream nemadrinki. Izvo hazvinonyanya kutivhundutsa nokuti zvakatangwa naMadzibaba, saka tabva tatoona kuti yatsika yedu, saka takungotarisira pamwedzi wega wega kuti tidye maice cream. Aiwa, tinotenda. Regai timboona kuti vana vachadya kuti totomarovera muvana imo maice cream iwa. Motomarovera muvana tatovana nhasi. Mwanza inofana kukura tichidyoka ice cream izvo. Mamuzokwane manje pa. Aiwa, vana pamwe chete nevadzidzisi vavo vavoratidza kufara zvakanyanya, zvikuru sei kungoonawo celebrity actor vemuno muZimbabwe vachisvika pachikoro chavo. Zvikuru sei vangorohwa nesurprise. Mukoma Jatiwero vangoti regai tisvike tisina kuvazivisa kuti tiri kuuya. Magamuchiriro ataitwa ipapo anoshamisa, kunyange nevana varatidzawo kufara nechiitiko ichi. Zvikuru sei kuzotambawo nevana kwataita pamwe chete namukoma Jatiwero. Ko takanga tichaziva here kuti matoyi anotambiswa sei, uye dai maiziva kuti kudzokera udiki kunonakidza sei. Kutaurirawo nyimbo kuti vana vauya kuchikoro vachirova marefreshments. Saka toro mutendo mukuru vaita kuti tisangane nechi kuti zviitike izvozvo. Aiwa, Madzibaba teachers epana. Teachers epana. Here in Norton, this is one of my best schools and ndaona so far. Even discipline pavana, patasvika apapo. Ndatombofunga kuti hamuna vana ke. Zveshuwa, kana ndatoti kuti kuenda vanhu vasina vana. Vose pari pamwe ka vangadai vatomhanya kuuya kumota kwacho. Noise. But vana pana pane discipline. Vane discipline, saka tinongotendawo zviitwa nemukuru. Tiri kutoti isusu vana Jatiwero nemhanza dzedu idzi tisanganewo nevana vachifarawo, tisanganawo nemamedhemu. Saka ndongotenda Madzibaba Mose nerudo rwavo kuratidza nekuti macommunities muZimbabwe as a whole. Saka tinongovatenda Madzibaba Mose. Aiwa, Mwari varamba vachivawedzera pauri kubvisa ipapo. Remember also kuti even church nherera dzese dziri muchechi mavanonamata vanozvibhadhara kuti chi mafees. Zveshuwa chinova chinhu chakanaka. Some of vatungamiri vechechi haatombotarisi. But tinongovatenda kuti zvavanenge vataura vanoita sei, vanozadzisa, havanzvenge zvisingaita unoudza kuti zvaite sei hazviite, zvinoita unoudza kuti zvinoita unombovazadzisa. Saka ruoko rwavo rwakarebesa runopa. Saka nongoti vasingatarisi kuti munhu wacho ndiani, unobva kupi, unoerei, unopita chechipi, unodii. But vanongobatsira munhu semabatsira vanenge vangozviti ndokubatsira munhu. Programs dzitofamba nokuti isusu kuna vamwe vakatomboda kutoti ndokubatsira nechakati.
Tikatarisa pandinoona kana 4 years zvinhu zvosati zvaita se zvaitika, asi ongo vakataura kuti ndoda kubatsira chinhu zvakati. Ngoma Jatiwero imbi munoshanda nawo mane makore mangani chinamata nawo kwete kushanda nawo kunawo. Ini ndane more than 4 years. Yeah. Kuona upenyu uchitoshanduka. Upenyu huri kushanduka zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Zvinhu zvatichitoona zvitoitika chitoona kuti zviri kutoitika izvi. Hatitende zvinhu zvatisingaoni. Zvatoti tichitoona kuti zviri kuitika ndozvinhu zvatotenda. Saka nangoti Mwari waramba uchiwedzera njere nezvese nepfuma naMadzibaba Mose. Nokuti rudo rwaari kuita rwakanyanyisa. Nokuti handitozvigonawo kutoti nditozvitengerawo ice cream ini nemwana wangu, asi vana vatase vatozadza vana, asi ice cream ndatoita se ndatodyawo mhanza yoita se inyatsopenya zvakanaka. Muchidaura mutamba nematoi zvakanaka izvo. Aiwa, takava nenguva yakanaka chaizvo kumbofara nekumbovaraidza pamwe chete nekuona kuti vana vakadzokera sei kuzvikoro. Aiwa, tinoda kungoramba tichingotenda ivo vakaita kuti tinge tinosvika panzvimbo iyo. Madzibaba Mose VekuGwanzura kuHaifiridzi from Ango Saint TV crew and Mukoma Jatiwero for now tikiti it's much love and God bless.